vaita netsika dzechivanhu tichivhuragana nezvepamutemo. Saka ndinokundira vana baba tiusireka nemumashure mangu kana munomuchiridza zvemikuru tiusire vana baba. Dibenya tuon. Right. Chiva na iwa wakapesera kufona uchitaura kuti uyu asati akumba. Ko iwe taura tini. Ndakambodzokera kumba mususu mukati mukadzanzira. Taurisi. Watichi? Ndakadzokera kumba kumina kwandega. Ari kumina. Asitasu. Ari kuya uko. Kurugara kumba kumunina wako. Uchibikirwa nomunina wako. Nomukadzi womunina wako. Kuvakada kurarama sikati uri. Anyaya ikonzere kuti ndakati ndakadzoka mukadzi iye handibikiri because imi makataura mukati ndinozopai mutongo musi wa3. Saka ndakangomira kuti chifi wani kuti kutozozokera kumba kwangu. Dambudziko repamukadzi ndiro kusakubikira. Ko tikamutabike tikamubvunza. Ini zomudzimai changamire nacho. Unomuka wakuraramira kwauri kupa muchero pakati uyu. Ndinobvuma. Aiwa, hauna kupindura. Ndati uno kumwe kwauri kuraramira here uyo mazuva ano hausi kumupa muchero pakati. Hakuna kwandikuboraramira. Kushatirisa chai chaiko kunoita kuti uwane umwe mukadzi. Kushatirwa mukadzi futi kana washatirwa hauzvinzi. Saka urikudza kuti uyu hauchamuda. Ane vana vangani? 5. Wakamutora ari musikana? Machembedzana? Muri mese? Pava apa achaendepi? Handizivi. Tomudzinga here pamba sekusamuda? Ini handina masimba ekudzinga mudzimai asi kutoti kadare ndinoona nokuti ini handizwe mutemo kuti unotidzinga here kuti kwete. Asi ndongotedza zvinenge zvataura dare. Asi ndiri kuti mukadzi handishari. Ukapedza kuroora? Handinaye. Isaka pfuma yacho yakakwana settlement sekumba kwako? Handisati ndawanisa. Unowana rini? Handingati unyembera handisati ndawana. Asi ndoziva kuti tezvako vanobatirwa zvinhu zvako. Iwe hausi kumuda here? Ndomuda. Chogera padhuze naye kana uchimuda. Chofa. Hana kukufita here? Ndikubvunza iwe. Mate? Hana kukufita? Hana kundifita. Ndau wakapedza zvinhu zvomukati wakati kaguta. Akandifita pafesi asi pazviito zvake hazvina kundifita. Musi hana kuti baba ndiregerere. Ndozvandakaramba ini ndikati akwete. Ndakabva kure chimuregerera. Ndakamuverengera ndofunga baba ngati ndenda namusoko wako. Ndakamuverengera zvinhu zvitatu nanhasi zvinotondirwadza. Kusvikira ndokuregerera kangani. Zvimwe zvinotorwadza zvokuti kana dai mamurimo uchangamira mukazviita. Saka ina wako apapi? Ati ndiri munzira ndakumudza kowe. Unonamba dzake? Ufonere. Ndiri papa kana ndobuda pasi. Fona ipapo. Batidza foni. Handiri kuona dambudziko revanhu vese vakura vagrown up zvavava. Vatamira kuda kuenjoya kudya mari yevana, vachidya mari yevazukuru, vachifara vari pamwe chete. Ambuya abhoya sekuru wabhoyi vachirova kukwe. Anonoziva kuti bonde kana makubva pa40 enda ndipo parinonyatsonakidza mune musina chichakutambudzai. Saka pamanje uyu akukangasa bonde achiri kunzwa mukadzi. But zvakangoita mutemo novana vaabereka manje mambo vanoramba kuti aende kumba kwavo. Igomera uri pona rini narini. Bosi achada chirei chomwe munhu chapera ndiani? Achada kuchovha ngoro isiri yake ndiani? Achinovana vangari mudumbu yakapedzwa zvese zvinonaka zvacho. Wambata.
makupi pamukazokera papi pakanda here kumbize makamirirwa izvozvo vapfuura pakanda. Right, timbomira tichida kuitira mangwana chaona muzako chapita mawa chiri kwai imbosuduruka ipa anongosvika chete pamaduza tibata teipidza tipedza asi ndoda kutaura ndichiti iwewe pamba ipapo paunogara hauna kuonenda eji yako aichaita kuti vana 5 handimana vazukuru kana akauya pamba ipapo sivisa ari kuti arogara munina kuti aubvunza munina wakutomubvunza munhu watichamubvunza iwe unogara uri ipapo wazvinzwa kana ukaona iwe mumba macho masinza achidasi uinda make mumba mari ngomoti mubvisira iwe sadza nyangwe asingakudi wazvinzwa unongoti mwari kudwa ukwanisa kunamata pamwe pacho mbonamata kuti ndo mhepo dzonyika ino dzandikomba mwari ndirwirei paundo dzonyika ino mweya wakaipa wapamusha wangu wazvinzwa ungonamata urise kuna mwari wazvinzwa iwe hauna kwaunobva ukaona rimwe zuva achigeza indopfeke murubhukwa imo iye afune mune pamberi pako achiita ndingaiti mbozozviona kana hachizoona unogara pamba uno ende achaita kuti gari pamba mutemo wamambo wazvinzwa saka rikatimbomirira pamba piku wako wako imbosuruka ichana timbozopatipa jaji wako zvawakutaura taurisa ndaunzwa ini ndishada mukadzi ndozvakataura iwe wanza zvataura here muno andachada mukadzi urikuina iwewo ndo mukadzi wako ndiye ari kubikira uyu inota maibhuru wasikuvanane saka amaibhuru unovana wabereka 5 woenda kumba here vogara kupi iwe uramba uchibikira mukoma wako anodzokera nyumba kwako kufunga msuwa teka kukunya kunyema tijikere kumba kana naswa kumbanga kunko dari mari ngosana tawo ngani tijikere kumba awakati aiwa inini handijikere kumba kana msuwa chatonga chipinda sashiroti nyayo kana pera nasi zvikotaura kuti enda unoudza mukadzi wako newe pamwe chete kubva nhasi uya kudzokera kumba kwake right uri kutaura no pamberi pamambo kutaura kuti mukadzi unovana vabereka akafana kwaari kuenda ndizvo zvauri kutaura right iwe uri kunogara pamba bosvika wataurwa namwari wazvinzwa vabereki vako vanokuziva kuti uri kumba kwamotsi wazvinzwa enda unogara kumba wakasununga unongoti mwari ndibatsirei wazvinzwa uri kuzvinzwa iwe unofungwa kuti saizi ingarambani anosaka musiyana katanga kune eji yachaichaika saka nokudaro inini ndotopinda mutongo wamatauni vanhu vanhu vachengeta endeyochandinoda nekuti kana vachinge vakwanisa kugara muchete ngavadzidzane kuti mukwetu akaita pasi penyungu kana kuti zvataurwa unofana kuasisa asi unofana kutsurana zvine zvakanaka tese tigere mudzimba dzedu asi kuda kuti tese tinogona totadzirwa azipanamba kuti ashamari anosvika akaona ndakanganisa anoti aiwa apa ndakanganisa so zvatopera asi chatisingade ositana manje hai ini ndi murefu ine uri murefu murefu vanoguma denga rekufese chikoro tinovimba here kuti iwe uri pasi petsoka dzemurume wako tinovimba here kuti uchatera zvoda murume wako pamusoro changa ini chatera asi ndachikumbiro pamberi pedare kuti tinyatsowirirana nemurume uyu ka pane kabasa kake kari kubata kwemaoko pari kubata dhora ngaatenge chikafu atenge chikafu iwe ndounosenza chikafu ndinosenza chikafu chese atenge anoveza ngoti anoveza majoki ndipo dhora iroro ndiwedzere dhora randinaro haite ndikatoshamisika kwari kugara kwabamini ikoko ndofunga ndanikasangana nabamini vachitengesa mugoti ndikati handikuzitengesa mugoti kuti zvireri kuupenyu hwawoka kuinini wakanditiwo mugoti ituende notengesa utengesa kuti zvakaipei uri kuremekedza basa romurume wako romaoko ndinorido dhora iroro raari kuwana nemaoko yake iwayo tisanganise nedhora randikuwana weni titese tigarisane tiwirirane tenge chikafu ndopanditangire nyaya yese pano kuti ndikazotiwo chikafu hapana wandinyima chikafu ko chikafu chitori kutenga here vamwana taura pamusoro chakamira amai ava vari pamberi zvaita zvakanaka mwari anenge apindira ndofunga inini musi uno uyu ndakatombotaura naye musuku pamukatendeko murume wacho wandikaitira basa ari muno
ihama yangu ndofunga murume yakanga anditi anondipa mari $30 ndikasvika kumutaura kuti kwete changu mari kumba kwangu havuna kumira musendipe chibage ivava novanaondo vakatoenda kuchitora murume wacho ari muno hameno zvavari kutaura kuti otaura zvi wada kuti ndidiridze gadheni here gumbo rangu rakasvikoka wada kuti ndiite sei pamusoro echangamiri pamusoro enitauri handifunga kuti changamiri inofunga kubva muna Mei kusvika nhasi December uri mwedzi mungani iripo 50 kg inodyiwa mwedzi mungani uri wangani kumba kwenyu tiri vaviri hatikunoya vana saka ukatenga 50 kg nyika yese izwa kuti ndakatenga 50 kg ndakaenda kudare kuti ndikutenga chikafu upenyu hwese baba kubva vari kubasa handina kana dhora rawo unozviraramira ndega izvo zvikangoda kuwabvunza kuti pamba chaipo nongedza chidhina kana kuti nongedza imba yakavaka wabvunzire kuti apana imba yakavaka pamusoro echangamiri amai avakangwarisa vanhu vese teererai munzwe regai kuseka nyaya yakaitika ndeyekudai so ndaigara kwasekuru vangu kwakauzenga kumagazi ivo nomwana wokumadzeva maino ndikawana wapwanya imba handiti imba yangu yanga iri 1 room marata yacho vakayatora vakaenda kuvatikisa imba yokumadzeva maino ndisingazvisiwe right ndikuona imba yechivaka ndikati mwana wayo afunga kuextenda chi ndobva toti marata oti mazuva ndoti waakaisa handiti nditoona amai ndo vakunditandanisa futi kuti imba yakavakwa nawanangu ndiende kugara kupi makundinyima sadza ndodye iyi ndakugara pasabhuku ndizvozvo here marata yangu yakumadzeva maino gejo rangu rakatakurwa kaenda ndiri kukara ndakaitwa operation panapa vakagoyera zvitumba zvavana kupa vana vavo amai avo ini ndiri muchipatara kukaranda ndizvozvo here zvinoitwa kumana ndapota hangu amai please pamusoro changamiri ndianonzi manyepo kana baba pane nyepo kamsabuza minginacho manyepo hapana chavanogota paupenyu hwavo hapana ndotika katatu paperi pamwari hapanawo chavo mwana wacho izvozvizvi pano foni ndingakupei foni mufoni namwana kuti koiwa wakatorere geji rababa wako vange vari kupi andibva apindura kuti kukaranda handiti amai vakatumira futi meseji kuwana wawe the same person iye mwana yeyo kuti imi anzi nababa imi ndakurwa vanomheni yakatongwa nagilbert nyuruka wasabhuku amai vakanzi ndo vari kuspread information kuvana kuti ndinoda kurwa vana nomheni inini zvinomubhuku so saka amai ava so zvinokonzeresa mangosviwa matonga henyu dare renyu ratonga uri mutemo wenyika dare ratonga asi hapana amai ava soka handizivi kuti zvinopera mati tinowira nayo kuti zigumbura idova ndinozvinzwa zvanyanyisa ndati tinowira nayo kuti zigumbura idova ndinozviziva zvese zvakaitika zvakadari tine inonzi way forward yekuenda mberi zvisinei ndinenge ndikushora imi dare zvamatauro changamiri ndozvandichatedza asi inini ndikaitwa zvisirizo ndikuzoya kwamuri kumutaura kuti atanga mabasa keyayo pamusaibumbira iwe wati zvawataura ndozvauchatedzera ndati zvamataura imi changamiri handisi kukushorai asi ndodare akakuti ndipe zvaunazvo pakati pemakumbo anomba ndinotedzera zvamataura izvo asi chandikuzotaura ndezvokuti inini amai bvisa tumbo yake pakatapo iwe iyei bvisa muti wake umbate iwewe bvisa isa kuseri kwako uku aiwa isa chovha kuno murume wako chovha isa hoko kuseri iwe chipapa iwe urinyoka muisa roko apa pakapa saizvo right ndati zvigumbura ichi idova zvezvamuri kuita zvinoitika mukadzi nemuri wechidarika adzoka motsi kuti achadya muchero wako wamunzwa zvaataura ndokana adzoka nemwoyo wese adzoka nemwoyo wechiteerera zvakutaura zasvika kuupetira hatichanzwa zvino zvenyu mamunza kubva pana takanditaura kubva kana pandakatonganidzo ndakati hakuna kwari kuita sei kwari kuenda waona patasunga chepakati iwe chirere pfava wazvinzwa zvii zvakaitika zvakadai tikutangira way forward tanga zvita tatotanga zvita chada zvinwa ndatokumbirawo yese sezvo ipapa anga akadzinga vazukuru kuti hapana mwana anogara pano mumubvunza kuti vakuuya here hakuna mwana asikatinde kuya pamba muzukuru anoya pamba pana asekuru vake naambuya vake nokuti mese hamusina makumbo ndomakumbo enyu kuti hapana mwana angachida teerera zvandikutaura ndiri kuti hapana mwana asikati pamba mwana wese kana akatamani ndakidzoka pana asekuru naambuya vanyu aiwa ndakutaura kupisa kusida kupinda munyunzi mwenyaya ndiri kuti motsi nomukadzi kumba iwe munyina wamotsi kubva nhasi asika kuona uchitambira motsi kubva nhasi
iwewe kubva nhasi unoenda kuti nhasi enda kumba kwaudhisa zarani ramai guru yako baba mniki vanotukwasi vachabatanidza musha uchita se chimira wazvinzwa ndazvinzwa pamusoro pamwenewa kuti waudze kuti ngawadzvene nevakadzi wavo ngavusedzvene ndangasati muzvaaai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 
kwandiri kuti murume wako chitoti munin'ina wako murume wangu ndisingazoti baba muneva waka pamberi apo tindipyandukira ndanga tisingatomuzoti baba mukainyoka kwandiri mukadzi wavo iwe wangori wrong because iwe waivhariswa watadzakina kuna baba mudiki sei kunoite waivhariswa kanoku waenda weseri kuna baba mudiki ndaitoenda kutaura matambudziko yangu ese uye ndikadzoka otuka kuti hanzi murume wako ndikati murume wangu nokuti kana ukafenda yachandigara nanga asi baminawo nezvawaindiitira cho nditaurira soka nezvawakasa kuchengeta mukoma ndakaita shemu nazvo ndikati pamuniki nomuninokazoinyoka kwandiri zvakatotadzika noda kuti dai akarega kumuchengeta dai rufu wakapinda pakachipeni dai vakati paakatizwawo ndakanatoza 100% akatizira kumina wakeka dai bamina wakauya neoseri ameguru chichaitika kuti bamukoma azoita sei asvika pakuya kwandiri asi vakagara nesvika mukoma wacho ubika kunyararaiwe murume nhasi asi kudzoka kumba yedu anodzoka hauna kufonera kuti kuti sekuru aramba kudzoka ndingakutaurire right saka nhasi mambo adzora murume kumba adzoka kumba saka izvozvo ndange ndandikakwitwa kuti saka kudzoka kwaari kuita kumboku ameinini nabamina wangu asingape mukadzi here ava mukadzi aibva dzashanje waitira mutoita shanje nokuti nokuita shanje saka tokona kuti akatotenda kumatest tinoteswa dai right tinoteswa tendera kunoteswa naye kuteswa kunetse unoenda kunoteswa manzo right mukabva pana muendera kumadziva muchiteswa nhasi wazvinzwa chakumbira kana mutadza kumidza kubuda muenda munoteswa kuti bonde ritange nhasi toda marisaozi oyo vagara vabonenari right moti chitora chichipono murume wako mubude mutora bheki kwa mwana takuretire kumba kwanyika yaramba kwete kwakati kwakati ade kuda imwe